Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai chechi yedu yepamhepo yeChrist Embassy yatinoita muchishona. Tiri mumwaka wemaropafadzo, mwaka watinogamuchira maropafadzo kubva kuna Mwari, uye mumwaka watinoropafadzawo zvinhu zvese zvatinoita mukati muupenyu hwedu. Takaropafadzwa. Toda kutenda Mwari. Kutanga tichanamata tichitenda Mwari pamusoro poupenyu hwawakatipa, nokuti vanorarama matiri vachitipa upenyu hwakasiyana neupenyu humwe hwese huri pano pasi. Shure mezvo tichanzwa kuverengwa kwechidzidzo chedu cherhapsodi chanhasi, tozopinda munguva yekurumbidza nekuimbira Mwari wedu, tozonzwa shoko raMwari. Asi kutanga toda kunamata tichitenda Mwari noupenyu hutsva huri mukati muupenyu hwedu. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai noupenyu hwamakatipa, upenyu hworugare, upenyu hwechiedza, upenyu hwepamusoro, nokuti hatisi wenyika ino, tiri wekumusoro. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai Baba, nokuti kunyange zvese zvenyika ino takazvikunda nokuti tiri vana vaMwari. Tinokutendai Baba, nokuti upenyu hwatiinawo takakunda upenyu hwerufu, tiri muupenyu tinorarama nokusingaperi. Muzita raIshe Jesu Kristu hakuna zvirwere zvinotibata, hakuna chinhu cherima chinotibata, hakuna chinhu chakaipa chinotibata. Tinorarama muchiedza, uye munzira dzedu dzakasanangurwa, tinofamba, tinotungamirirwa neshoko raMwari. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai naizvozvo Baba, nokuti makaropafadza mhuri yangu, makaropafadza upenyu hwedu, makaropafadza pese patinogara, makaropafadza Baba mabasa atinobata nemaoko edu, makaropafadza muzvikoro, makaropafadza pese patinenge tiri. Muzita raIshe Jesu Kristu kudzwai nokusingaperi Baba, muzita raJesu Kristu. Haleluya. Toda kuti tinamate iye zvino tichitaura zvinhu zvakanaka. Pese patinenge tiri ngapave nezvinhu zvakanaka. Pese kwatinoenda, patinotsika netsoka dzedu ngapave nezvinhu zvakanaka. Muzita raIshe Jesu Kristu toda kutaura tichitenda Mwari kunyange nezviitiko zvese zvichaitika kumberi, kuti zvese zvinenge zvakanaka. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai Baba, muzita raIshe Jesu Kristu, nokuti makatipa kukunda, makatipa rugare. Muzita raIshe Jesu Kristu nhasi uno ndinotaura kuti pese panodomwa zita rangu, panodomwa mhuri yangu, zvinenge zvakanaka, nokuti hakuna chakaipa chinogadzirwa nechinobudirira. Pese panotaurwa zita pamusangano, kunyange panenge pachigarwa pachitaurwa pamusoro pemhuri yangu, zvinhu zvese tinoti zvakanaka muzita raIshe Jesu Kristu, nekuti nyika nekuzara kwayo ine kunaka kwaMwari chete. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai Baba. Tinotaura kuti muguta randigere rino upenyu, muguta randigere mune rugare, muguta randigere mune kubudirira chete. Hamuna kudzoka kumashure, hamuna zverima, nokuti hamuna mukana wezvinhu zvakaipa zvinoitikamo. Muzita raIshe Jesu Kristu, nokuti tiri vana vaMwari, tinotaura zvinhu zvakanaka, tinoona zvinhu zvakanaka muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Panguva ino tinoda kunamatira vafundisi vedu, toda kunamatira shoko ratinopiwa kuti riwe rinoshanda mukati muupenyu hwedu, riwe rinotipa rugare nokubudirira muzita raIshe Jesu Kristu. Baba, ndinokutendai neshoko ramuri kutipa, tirikutendai Baba norugare, ndokutendai nevafundisi vamuri kutipa Baba, kuti varamba vachisumudzirwa, uye varamba vachinzwa kwamuri, uye vave nekugona kutaura pavanotaura kwatiri. Muzita raIshe Jesu Kristu. Ribaba shike rimoko ribaba sonto, rama shaka ribo baba sikeri ya moko soto, ribo patari ya moko soto ria makashika, ramo sikeri ya moko soto ria baka ramo shikeri ya boko soto, haribo baba santa ramoko shikeri moko soto. Haleluya. Muwe
nesvondo rakanaka. Chidzidzo chedu cherhapsodi, musoro weshoko unoti, munhu wose anofanira kuzvarwa patsva. Johani 3:7 inoti, usashamiswa, nokuti ndakati kwauri, unofanira kuzvarwa patsva. Haleluya. Varoma 3:23 inotaura ichiti, nokuti vose vakatadza, vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Munhu wose akatadza nokuti ari mudzinza raAdhama. Saka munhu wose ari pasi peutongi hwaSatani. Izvi ndizvo zviri pamutemo. Mutemo uyu tinomuona muna Varoma 6:16. Ndima iyi inotaura ichiti, hamuzivi here kuti uyo wamunozvipa kwaari kuti muve varanda vake, kumuteerera, kuti muri varanda vaiye wamunoteerera, kana wezvivi zvinoisa kurufu, kana wokuteerera kunoisa kukururama. Adhama akateerera Satani. Izvi ndizvo zvakaita kuti ave muranda waSatani. Adhama ndiye akazviisa pasi paSatani. Satani akabva ava nemvumo yekutonga vanhu. Ndiko kusaka ari kutonga vanhu nhasi. Asi munhu haafaniri kutongwa naSatani. Anofanira kusunungurwa kubva kwaari. Anosunungurwa kana achinge azvarwa patsva. Anosunungurwa kana achinge ava chisikwa chitsva. Kumuka kuvakafa kwaJesu ndiko kwakaunza chisikwa chitsva. Jesu Kristu vakamuka kuvakafa. Kumuka uku kwakanga kuri kutozvarwa. Kwakanga kuri kuzvarwa kwemunhu ambofa. Saka Jesu vakanga vari kuzvarwa kechipiri. Jesu ndiwo wokutanga kuzvarwa nenzira iyi. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna zvakazarurwa 1:5. Jesu vakanga vasina kungofa nyama chete. Mweya wavo wakanga wafa zvekare. Ndivo vakatanga kumuka kurufu rwerudzi urwu. Zvino kune vanhu vakazvarwa patsva. Vanhu ava vakazvarwawo kechipiri. Mweya yavo yakanga yafawo, asi yakamutswawo kurufu. Haleluya. Vanhu havachafaniri kutongwa naSatani. Vanofanira kuziva izvi. Ndiko kusaka tichifanira kuparidza vhangeri. Vanhu havachafaniri kuramba vasina upenyu hwaMwari. Kune vanhu vasina upenyu hwaMwari. Vanhu ava ndevaya vasati vaponeswa. VaEfeso 2:12 inotsanangura vanhu ava. Inovati, vatorwa paushe hwavaIsraeri, vaeni pasungano dzechipikirwa, vanhu vasina tariro, vanhu vasina Mwari panyika. Munhu angararama sei asina Mwari? Munhu uyu anenge ari murima. Rima iri rinenge rakakura chaizvo. Anenge ari bofu. Munhu haafaniri kurarama upenyu hwakadai. Anenge asina tariro. Upenyu hwake hunenge hwakaparara. Ndiko kusaka Jesu akataura mashoko ari muna Johani 3:7. Vakati, usashamiswa, nokuti ndakati kwauri, unofanira kuzvarwa patsva. Iwe unofanira kuzvarwa patsva. Unobva wabviswa munyika ine rima. Unobva wapinzwa muumambo hwamwanakomana waMwari. Mwanakomana uyu ndiye anofarirwa naMwari zvikuru. Unenge wabviswa panzvimbo ine rufu. Unenge wava panzvimbo ine upenyu. Saka unenge usisagoni kuparadzwa. Ndizvo zvatinoratidzwa muna Johani 3:16. Iwe wakazvarwa patsva. Saka hazvichagoni kuti ukundikane muupenyu. Hazvichagoni kuti ukurirwe. Hazvichagoniwo kuti uve murombo. Upenyu hwako hahuchisina zvinhu zverima. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna 2 Vakorinde 5:17. Ndima iyi inoti, saka kana munhu ari muna Kristu,
hwava chisikwa chitsva, zvinhu zvakare zvapfuura, tarirai, zvose zvava zvitsva. Hareruya! Pupura mumashure mangu uchiti, ini ndinotenda kuti Mwari vakamutsa Jesu kuvakafa. Jesu ndivo vava kutonga upenyu hwangu. Saka ndava munhu werudzi rwaMwari. Ndava muna Kristu. Saka upenyu hwangu hwava hwekubwinya. Hwava nekururama. Ndava kubudirira pane zvandinoita. Ndava kugara ndiri mutano. Ndava mufumi. Ndava kugara ndichikunda. Haleluya! Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti: Johani 3 ndima 3, vaEfeso 2 ndima 19, mabasa 4 ndima 12. Mwari vakukomborerei. Muri mtsvene, muri mtsvene, ndimi chete.
Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita paMhepo muChishona. Haleluya. Tichida tora nguva inokutenda mufudzi Chris, mutungamiri wedu, profita wedu, vanotipa mukana iwoyo kuti tisangane tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari, tichivandudzwa. Tinotenda kuti muri kutokura muri kwamuri ikokoko. Shoko raMwari harigoni kungouya kwamuri zvinhu zvoramba zvakangoita zvazvanga zvakaita. Handiro shoko raMwari iroro. Rikauya kwauri rinotosiya ragadzirisa chimwe chinhu mukati meupenyu hwako. Saka ramba uchifamba nesu paminamato iyoyi, ramba uchipinda minamato iyoyi. Yese zvandakambotaura wobva watotora kutoti ndo chechi yangu, ndo pandiri kutopinda chechi ipapapo. Haleluya. Watova nhengo yeChrist Embassy, makorokoto. Haleluya. Tichiri mumwedzi wa10 guru, mwedzi watakaudzwa kunzi ndo mwedzi wemaropafadzo. Svondo rapera ndakatora nguva yakati wandei ndichidzidzisa kutaura kuti chicha zvinorevei, shoko rinorevei, uye tinorishandisa sei mukati meupenyu hwedu. Ndikakutaurirai kuti chinhu chikuru chatofanira kuita kutaura maropafadzo. Haisi nyaya yengomirira maropafadzo kuti maropafadzo achauya kwandiri. Taura maropafadzo, mataure pazvinhu zvako. Kana haangouyi chete unoataura, unotaura maropafadzo mumari dzako. Taura kumari dzako kuti ini ndinogara ndine mari yakawanda. Bhanga rangu iri rinogara rakazara mari. Mari inouya muakaundi yangu ichibva kose kose, inouya ichitutirana imomumu. Taura saizvozvo. Vanhu vanogona kuti ndo upenzi, asi hahuzi hweupenzi. Shoko raMwari haritiudzi kudaro. Rinotiudza kuti ndokungwara, nokuti tinotaura zvatinoda kuona, hatitauri zvatiri kuona. Zvatiri kuona kazhinji kacho hazvitigutsi, hazvina kunaka, nokuti zvangouyawo, tangomupepuka tikaona zviripo. Asi zvatinoda kuona hazvizo zvinenge zviripo, saka tinofanira kuzvitaura. Ndo zvatofanira kutaura kuti tibvise zviripo. Zvakafanana nomurimi. Murimi haangopuwi purazi ongoti andane purazi otarira mabundo aripo otogumira ipapo. Mabundo aanosangana nawo ndo zviripo, asi anenge akafanira kuita chimwe chinhu ochiisa zvaanoda kuona. Haleluya. Nhasi ndoda kuti nditange kutaura pamusoro pechidzidzo chandinoda kuti tifambe nacho masvondo 2 ari kutevera nhasi, kuda nesvondo rinouya. Ndoda kuti tinzwisise panyaya yemipiro, kuti sei tichifanira kupa Mwari mipiro yatinopa. Ndoda kuti tinzwisise ipapo. Chokutanga chanoda kuti uzive nokubata nchokuti chiKristu chedu hachisi chemumwoyo chete, chinofanira kuonekwa. Hachisi chemumwoyo chete. Haungoti kwanzi ini ndinoukama hwangu naMwari, tinozivana tiri vaviri takadaro. Aiwa, chiKristu chako chinofanira kuonekwa. Mwari vanoda zvapupu zvinovapupurira. Kana nyaya ikangova pakati pako naMwari muri vaviri, Mwari havana chapupu chinopupurira, chinopupura kuti pane ukama ihwohwo pakati pako naMwari. Mwari ndivo mutongi, ndo vakuru, ndo vakasika zvinhu zvese. Saka havagoni kuzvipupurira vega. Hapana mutongi mudare anova iye mufakazi zvekare. Hapana zvinoitika saizvozvo. Chero mutongi mudare akaona mhosva ichiparwa, vanhu vakauyiswa mudare rake kuti avatonge, haagoni kupupurira kuti ndakamuona achiba uyu, saka haachagoni kuramba achitonyarara nyaya yatopera. Ini mutongi ndakamuona achiba, saka taakutoti wakaba. Panofanira kuwanikwa vafakazi, panofanira kuwanikwa zvapupu. Mutongi uchangofanira kuita sokuti haana zvaanoziva. Kana mufakazi akasatokona kupupurira nyaya iyoyo zvakazara, uyu wakaba uyu anogona kutoregwa achienda, chero mutongi achiziva kuti wakaba pachokwadi. Saka ndo zvakaitawo Mwari. Saka hongu ungava unoda Mwari, uye ivo vanenge vachitozviziva, asi panofanira kunge paine umboo hunoonekwa nevamwe vanhu, hunoonekwa nengirozi, hunoonekwa naSatani, hunoonekwa namadhimoni, hunoonekwa nezvisikwa zvose, kuti hongu munhu uyu unoda Mwari. Regai ndikuverengerei muna Jobho 1 kubva pandima 7. Jobho 1 kubva pandima 7. Jehovha akati kuna Satani, wabvepiko? Satani akapindura Jehovha akati, ndabva pakupota-pota nenyika nepakufamba-famba pairi. Jehovha akati kuna Satani, wacherekedza muranda wangu Jobho here? Nokuti hakuna munhu akafanana naye panyika, munhu akakwana, akarurama, anotya Mwari,
achinzvenga zvakaipa. Saka munoona Mwari vakatanga kupupurira Jobho, zvakanzi Jobho munhu wakanaka uyu. Asi Satani wakatanga kuita nharo nazvo zvikanzi. Kwai Satani akapindura Jehovha akati, Jobho anosvika Mwari pasina here? Hamuna kumupoteredza here norumhanda iye neimba yake nezvose zvaanazvo pamativi ose? Makaropafadza mabasa amaoko ake uye pfuma yake yakawanda panyika. Asi tambanudzai henyu ruoko rwenyu zvino murove zvose zvaanazvo, ipapo iye achakushorai pachena. Namamwe mashoko, Satani akabva ari kuna Mwari, haiwa zvaJobho izvi unongokudai nokuti makamupaka zvese zvaanazvo izvi. Kukudai kwaanoita hakusi kwechokwadi. Hatiti maona. Saka kureva kuti kana nyaya ikangova pakati pako naMwari, pane unogona kuipikisa. Apa Satani wakatoipikisa kusvikira Mwari vazotaura vakati kwaari, tarira zvose zvaanazvo zviri paruoko rwako, asi usatambanudza ruoko rwako kwaari. Naizvo Satani akabva pamberi paJehovha. Jobho ndo paakatanga kuona nhamo iya yose iyaiya. Ndokuchizobuda pachena kuti wakaramba achingoda Mwari. Saka Mwari vanga vatova nomufakazi ipapo. Satani ndiye wakanga chapupu akutoziva, nokuti Satani wakaenda, nokuti Mwari vakati enda unomuidza tione kana uchifunga zvaunotaura ndozvechokwadi. Satani ndokuenda ndokumuidza. Apedza kumuidza, Jobho wakangoramba achingoda Mwari wake. Bhaibheri rinoti pane zvose Jobho haana kutadzira Mwari wake. Haleluya. Saka Mwari vanga vanouchapupu. Vane ichopupu daro Mwari ndokuchizodzoka ndokuchizoropafadza Jobho zvakanyanyisa kudarika zvaakanga akaita. Pakanga pasisina chapikisa, nokuti rudo rwaJobho rwakanga rwaidziwa rwakaonekwa kuti ruripo. Haleluya. Saka ndo zvamunofanira kunzwisisa, ndo zvamunofanira kuona izvozvo. Mwari vanoda uchapupu. Havangoshandi nokungoti iwe neni tinonzwisisana tiri pano. Zvino nzira yatinoratidza nayo kuti munhu ndi Mwari wedu, kana tina Mwari watonamata, nzira yatotaridza kuti uyu ndi Mwari wedu, kumupa mipiro. Haleluya. Saka mipiro inzira yatinonamata nayo Mwari. Mipiro haisi mari inopiwa kubatsira chechi. Vamwe vanhu vanofunga kuti mipiro ndo inongopiwa kubatsira chechi. Aiwa, mipiro haisi mari yatinopa kubatsira chechi. Mipiro inzira yatinonamata nayo Mwari. Saka kana uina Mwari waunonamata, haufaniri kungogumira pakunyengetera kwaari uchingokumbira kwaari. Kunyengetera kwaunoita nokukumbira kwaunoita hakusiko kunotaridza kuti munhu ndi Mwari. Asi kumupa mupiro, kumupa mibayiro, ndo zvinotaridza kuti ndi Mwari, haachisiri munhu. Haleluya. Haachisiri munhu waunongofamba naye. Saka unofanira kupa mipiro. Uye tsika iyoyi nomurayiro iyoyu ndo watinoona mukatarira yangu kuvanhu vanonamata vadzimu. Hapana munhu unongonamata mudzimu asina mipiro yaanopa. Unotombouraya ng'ombe, unotombouraya mbudzi, unotombonodira zvidoro nokudii. Ndo mipiro yaanenge achipa. Unotonzi uya nemicheka, uya nezvakati. Tsika iyoyo haina kutanga ikoko kumadhimoni, yakatanga naMwari. Saka vamwe vanhu vese vari kutevedzera zvinoitwa naMwari nokuti vanoda kunyengera. Vanoda kuvhara nokunyengera. Haleluya. Vanoda kuvhara nokunyengera. Saka mipiro ndiko kunamata chaiko. Kupa mupiro kunzi unonamata Mwari zvinoonekwa nokupa mupiro. Hazvionekwi nokungochema wakafugama. Kupa mupiro. Mutestamende yekare vaIsraeri vakarayirwa kupa mipiro yakasiyana-siyana. Mipiro iyi yaitopiswa kureva kuti yakanga isiri kupiwa kubatsira chechi. Yakanga iri kupiwa Mwari. Haleluya. Saka unotori mutemo uyu hausati washanduka. Kana Jesu vari ivo Mwari wako, unofanira kuvapa mupiro. Ndokuti tizive kuti Jesu ava ndivo Mwari wako. Kana zvisizvo, havasi Mwari wako. VaIsraeri vaipa mipiro kuvaprista mutestamende yekare. Regai ndikuverengerei muna Deuteronomy 12 ndima 10 kusvika 11. Kwanzi ndiri Jehovha vaitaura. Kwanzi asi kana mayambuka Jorodhani mogara munyika yamunopiwa naJehovha Mwari wenyu, ive nhaka yenyu, kana iye achikupai zororo pavavengi venyu vose vanokukombai, mogara makachengetwa zvino kunzvimbo yakatsaurwa naJehovha kuti aise zita rakepo, ndiko kwamunofanira kuuya nezvose zvandinokurayirai, zvinoti
zvipiriso zvenyu zvinopiswa nezvibayiro zvenyu nezvegumi zvenyu nezvipiriso zvakatsaurwa namaoko enyu nezvipikiso zvenyu zvakaisvonaka zvamunopikira Jehovha. Saka Mwari vakanga vakavaudza kuti ndichakupai nzvimbo yamunofanira kuuya kuisa mipiro kwairi. Saka vakanga vasingangosarudzi kungoti toda kungoendesa mipiro yedu kwakati. Aiwa, Mwari vakanga vakavataurira, vakavaudza kuti kutembere ndokwamunouya nemipiro iyoyi. Zvino zvino muzuva redu ranhasi kuchechi, kuvafudzi kuchechi ndo kwatinouya nemipiro iyoyo. Hazvisi zvinhu zvedu, zvinhu zvatinofanira kupa Mwari, ndo vanotiudza pokuisa. Haleluya. Saka kuchechi ndo kwatinopa mipiro yedu. Musatsauswa nevanhu vanonyora vachitsoropodza, vachitaura zvakashata pamusoro pemipiro vachiti makereke ari kuba. Makereke haasi kuba. Mipiro mirayiro yaMwari. Ndatotaura ndikati nyangu vanonamata vadzimu vanopa mipiro. Kana une chinhu chaunoti ndiyo Mwari wako, tinotoona nokupa mupiro wako. Haungofambidzani sezvinonzi unongofamba nasahwira wako. Aiwa, Mwari ndiMwari, unomupa mupiro. Ukauyawo kuchechi, ipa mupiro. Zvidzidzise tsika yokuuya nomupiro. Saka nyange patinopinda minamato sezvizvi, uya nemupiro wako. Regai ndikuverengere zvekare Deuteronomio 16 ndima ye15. Kwanzi unofanira kutambira Jehovha Mwari wako mutambo mazuva 9 panzvimbo ichatsaurwa naJehovha, nokuti Jehovha Mwari wako uchakuropafadza nezvibereko zvose zveminda yako napamabasa ose amaoko ako kuti ufare kwazvo. Zvikanzi varume venyu vose vanofanira kuuya pamberi paJehovha Mwari wako katatu pagore panzvimbo yaachatsaura, pamutambo wechingwa chisina kuviriswa, napamutambo wemavhiki, napamutambo wamatumba. Havafaniri kuuya pamberi paJehovha vasina chinhu. Ndo zvakarayirwa naMwari. Kwanzi havafaniri kuuya pamberi paJehovha vasina chinhu. Mwari havadi kuti uuye kuimba yaJehovha usina chawakabata. Saka patinopinda minamato yedu iyoyi, wona kuti wauya nemupiro wako. Takakuudzai nzira yamunopa nayo mupiro. Shandisa nzira idzodzo upe mupiro wako. Haleluya. Zvakanaka, regai tigoenderera mberi nechidzidzo ichochi musvondo rinotevera, tinzwisise pamusoro pemipiro, tisangotevera vanhu vanongotsoropodza mipiro vasingazivi pamusoro pemipiro iyoyi. Regai ndikunamatire. Baba, ndinokutendai, ndopa mbiri kwamuri, ndopa rumbidzo kwamuri. Ndinokutendai nokuda kwomwe nomumwe wapinda munamato uno neni nhasi muzita raJesu Kristu. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro pake, ndinotaura chiedza cheshoko raMwari chavheneka mumwoyo make. Haachanyengerwi naSatani, haachanyengerwi nenyika. Akuziva shoko raMwari. Chiedza cheshoko raMwari ndo chakumutungamirira, ndo chakutonga upenyu hwake muzita raJesu Kristu. Achitevera chiedza ichocho anobudirira mabasa ake, anobudirira mune zvinhu zvese zvaanoita muupenyu muzita raJesu Kristu. Nokutendai Mwari. Haleluya. Zvakanaka, muchava nesvondo rakanaka. Mwari vachakutungamirai, vachatungamirira mabasa enyu ose, vachiona kuti anobudirira zvakanaka. Mwari vakuropafadzai. Ngatisangane musvondo rinouya tichienderera mberi nechidzidzo ichochi. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772
215-931 kana kutuma tsamba pashona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mpiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Musangano wevafudzi nevatsigiri veshumiro yedu IPPC uchaitwa kuLagos, Nigeria kubva musi wa13 kusvika 19 Budzi. Taurai nesu kana muchida kuva pamusangano uyu. Musi wemugovera 28 Gumiguru kubvira nenguva dza2 masikati tichange tichinamata pamwe chete pamhepo. Tinenge tiri kunamatira mabasa atinoita pasi rose tichishandisa bhuku reRhapsody. Titumirei kero dzenyu dzepaindaneti, email. Tikunyoresei mugone kubatana nesu pamunamato uyu muri kwamunenge muri. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mogone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaiwo namufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu masikati nemanheru. Boka rekutanga revanhu vachapedza zvidzidzo zvekuvamba richapiwa zvitupa kupera kwemwedzi uno. Iva mumwe wevanhu ava, saka taura nesu nhasi utange zvezvidzidzo izvi. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paYouTube panoti Shona Online Church nepa www.ce-shonachurch.org. Ivai nesvondo rakanaka. Masoko eupenyu auya mutsa